tikashaya mwana mumba zvinonzi mukadzi ndi hasha kana murume aishanda basa rine mari chore iro risina mari asi basa rikangopera zvinonzi mukadzi ndi aita kuti basa ripere ane madimoni ekumusha kwake zvese ndezvekumusha kwake problem yoga yoga inenge itika mumba yatinenge tasangana nayo murume chaiye kuita accident hama dzemurume chaidzo dzinotanga kutotaura kuti mukadzi kadzi wako iwane zvinomunetsa nezvinomutera zvinonga zvichitaurwa zvichingopomerwa mukadzi why ukaona uchiri murume anobeliever tunhu twakadaro tunyaya twakaputsa kudaro itoto baba uchiri kure nekuza marriage mumba mukashaya mwana tai kana tive kufamba amene kwa munobeliever iko ngatifambe itese tinzwe kuti problem inani but inini ndikukurudzirai kuenda kunofamba kune vanhu vanokudzai kuti amai vako muroi mangwana uchafa nhingi ndia no endai kumachiremba straight munoudzwa nachiremba kuti ah I problem iri pana nhingi pochagwa solution anditi kwete zvekubva zvekungoenda kunonyeperwa kwazvo zvinhu zvinopesanisa moenda kumunoudzwa mukadzi ndiye ari kudai mukadzi ndiye ari kudai ndakambokudzai kudhara kuti maprofita hashai chekutaura hashai chekutaura ende vatori not believer wo izvozvo zvekuti munhu kana musina mbereko mumba mukadzi ndiane problem mukadzi ndiane problem moenda kuye munonyeperwa pamwe iwewe ndiotori ne problem iwo murume masipemu ako achiri madiki munozviziva kana achitaura kuti masipemu madiki tichiti chizvo achiri madiki masipemu ako haasati haana kusimba zvekuti anokwanisa kuitisa mwana nai but wato busy kushambadza mwana wevaridzi problem yoga yoga inongonzi mukadzi varume chii chii nenyaya yekuda kutendera tendera hama kuti dzipinde pakati pemba yenyu kutendera hama ivo vakatogarika varimo mudzimba dzavo apo unotendera kana kuti return soldier your sister akatadza kumisa imba yake akauya pamba ndiyewo unoteerera too much chikudza kuti aicho chimurora ichi ndochisingazvari mungana mukoma kupera kwate basa ndicho icho chichi ndicho chimurora ichi unoti chiko chinomufadza nayo chiko chinomufadza iye yake imba akatadza kuimisa but achiona kana hana kanenge inini ndakatomisa zvinhu zvedu zviri kutofaya tiri kutoita zvinhu zvedu tiri kutoenderera mberi neupenyu hwedu unoti anofara here chausingazive mukoma ndechekuti iye aroda kutokudzikisa kubva pauri ndiyo nyoka iyoyo iroda kutokudzikisa kubva pauri yokuti mufanane kana wanga uchitombori netumabhizinesi tunooneka unofanira kudzika ufanane naiye asina chainacho ngwarirai vana maritain soldier idzo hama dzenyu idzodzodzo maritain soldier hasi kuti venga mai yako hama hadzi vengu vafarire strekisi sakavo but unaziva pekugumira unaziva zvekusefa kana vachinge vakudza handiti chese chinhu problem yese yaitika mumba ndimai mukadzi mukadzi yeni woo kwedu kumusha ndokwakazara varoo ndokune zvese kumusha kwedu kwenyu iwewo kuri correct dzinza rako iyoyo riri right rangu ndorine problem no varume pamwe pacho muri kubva mazotinyanyira mani mukubva mazotinyanyira pamwe pacho zvinoda kushandisa brain iri nyaya yekuda ngofurirwa furirwa yekwazoti kwaza no murume kwaye haudzirwe zvekuita murume kwaye chaicho anobvunza mwari mazano tokuziva kuti hamudi kunzwa nezvamwari same nesuwo vakadzi mukadzi kwaye anobvunza mwari mazano mwari apapa so mwari vanokupa njere ka ndovanokupa njere dzekuti no mwanangu dai wadai nekudai kona zvabudirira zvaiwa mwari zvauti vakupa njere dzekuti uite saizvozvo kozi mwari hapana paachadzika akachiuya kuti mwana mugara apa ita sione kudai kunyengetera ndo kunokunda zvese nai so varume munatinyarawo ipapo nhaika sori kana ndatuka.